nyaya ndakauya kwamambo inyaya yembatya dzemurume wangu akashaika 2020 dzisina kugoverwa kusvika pari zvino. Saka ndakazoona kuti nguva yarima kuti rega ndiende kwamambo. Nina womurume wangu. Menina. Wakachinita matatu. Wakafa gore lipi? Wakafa 2020 muna Juni. 2020 muna Juni. Iyo mbao. 2020 muna Juni ndo pafa murume wenyu. Nyaradzo yakaitwa here? Haina kuitwa. Ndo zvatichitarisira kuti tizive kuti munhu akafa nhasi tikamuchengetedza tinotarisira kuti tichazosangana panyaradzo. Vamwe vanobva kuti ngatibva tatoparadza mbatya dzacho tisati tapararana pano. Vamwe voti tosangana panyaradzo ndo patichaparadza mbatya. Saka manzwa ndabvunza kuti nyaradzo yakaitwa here? Haisati yaitwa. Chanetsa mumusha chii baba? Mai munovaziva here? Sani semudzimai wedu munobva kupi kumusha? Munobva kuchiva. So chidzokororai mashoko andataura kuti ndinomuziva semudzimai wedu. Yes. Ndochivanhu ichovo chatambudza mumusha chaita kuti zvinhu zvimire zvakaita izvi chii? Munhu afa tamuviga, ndo danho rekutanga. Tinosunga mbatya pachivanhu anonzi matata akudeedzwa. Pane makore 4 point something noti Juni wachona asati akwana kuti aite 5 akakwana. Mbatya dzisina kugovewa dzemufi chii chatambudza mumusha chaita kuti zvinhu zvimire zvakadai? Chekutanga chakanetsa ipapo inyaya yekuchengetedza mufi vaifanira kuchengetedzewa. Mufi akazovirwa munomu haana kuzoenda kumusha. Hamba dzakati ko chii chakuza kuti ari kugemuno. Mudzimai wedu akati akaudzani kuti hatifanira kuvirwa kumusha. Zvakanzi wakaudzani mazama anhu akaudza. Ndopakatanga mubvunzo toita sei. Kwapera gore mai vachibva afawo vataenda navo kumusha ndokuvachengetedza. Tavachengetedza ndokuita dare redu kumusha chitsanga kuti chikonzere chii. Kuti vakatenderana kuti vachibvunza kuti zvakafamba sei. Kwenyu makaudzani? Makashanda nawo vana makaudza here kuti musha mwana akati ndosadza yangu yekuigura? No. Mukadzitsanangura dzakadaro munoda kuti rasa. Amenova mukana vakateereresa. Tiri kufamba nenyaya yekuti mukadzi haana chaakaudza ndiwo maitaura naye. Pane mumwe munhu azonofa akuita kunge ane chekuita munyaya yatiri kutaura nezvayo. Handiti mamupinzirei mufi akazofapo? Mai vakafa ava patakazodidizva mai ava vapindirei ava? Ndimai vane vakafa? Mai venyu. Nyaya pavari kupinda apa vari kupindirei? Takavapinza zvedu nokuti taida kuzotoka kuti takazotodare tiri pamwe tozofambisa sei namai kuti namai nehama nevapachikani hama dzenyu ivo vanga varipo futi mai mukadzi wedu mai ndo akashaika. Akatanga kushaya ndiani pakati pemurume vava namai venyu? Akatanga mukoma wedu. Inzwai varume, mukoma akafa mukanzwa munhu achinotsanangura tiri kutsvaga ini tiri kuda dambudziko riri kuita kuti mbatya sei dzakasungwa
handiti pane chekuita here namai vakazofa mumashure apa chiri kutarisa kuti mbatya dzigovewe because amai vataura kana vasina chekuita apa vapindira papi ndo patinoda kuti dare rijekerwe kuitira tifambe tiri pamwe chete ndo zvandiri kubvunza chete. Kana kuti maizotitaurira chikonzero chekuti mai vakabva vafa saka tisati taita izvi ndokutiona kuti zvakafa mai munhu mukuru saka taakudai ndo zvinhu zvamungadai muri kutitaurira pabanga. Ameno muchatiudza kuti mavaisirei. Ini ndiri kubvunza mubvunzo wangu wokuti chanetsa chii chiri kuita kuti mbatya dzemufi dzisagovewe mukoma wenyu wamune ropa naye. Mai venyu hamungagove mbatya dzavo imi. Tiudzei zvemukoma wenyu kuti chamisa chii. Iye kuti ari kushaya vamiririri nekuti vanomira tete amai mbuya ine ndiri wani kuno so ine handikwanise kuti ndingadzipoiri ndiri ndega. Munogara kupimi? Ndogara Mukadoma pari zvino. Mogara Mukadoma pari zvino. Matata ari kupi? Ari Mukadoma. Kumba kwanu? Kwemukoma wenyu. Kwemukoma wenyu. Kumba kwemukoma wenyu. Munonzwa sei kuti ndakafa ini semunin'ina wenyu mazuva ese pamunouya mowana mosvika muchiwana hembe dzangu dzirapa? Chii chinoitika kwamuri? Dzinofunza kuti unowangofunga unochingorwadziwa kuti unobva watanga kuona munhu akafa uya paunongona kuti soba hana yako inorova sokuti nokuti uri kuramba uchiona zvinhu zvemufi. Handiti ndo zvatingaita here kuchivanhu? Hazvisiri izvozvo hazvisi. Saka hatidi kutungamira mberi, toda kuti tifambe tonzwa dambudziko ramuinaro. Mata hapana vatete vangamiririre nanumwe ndikuti tete baba mai nemuroora. Baba mai muroora. Handiti right. Tiudzei kuti imimi baba venyu varipi? Vakashayika. Muruda kuti vamuke here kumakuva vauye zomira sababa? Nokuti muri kuvatarisira kuti baba vanofanira kunge varipo. Handiti kufa kwehosi inosiya imwe ndochivanhu zvachinotaura. Handiti baba zvavakafa ndiani akasara ari baba mumusha menyu imi? Vakanga vakaberekwa vega here? Vakaberekwa vari vatatu vese vakafa here? Right, vese vakafa vabereka vana vavo vanove imi. Kana ana baba vafa kategori yavo yese yapera takupinda muvana vavakabereka. Handiti ndo vana baba vemisha iyoyo. Imimi yezvino makadai muri vangani baba vakakuberekai imi mumba menyu? Vakakuberekai muri vakomana vanga ari kusanganisira neakashayika? Munotovepo. Munotovepo. Handiti saka kuti mumuke manje, mumuke muzive kuti nyika yakamira sei. Ndoda kubhadharisai mombe iyoyo yekuramba makachengeta makasunga mbatya dzemufi imi muchitovapo pakadoma. Mai munogarepi? Ndinogara kurimuka ukadoma ikoko. Ko baba mudika Vanogara kurimuka ikoko. Makadii kutora mbatya dzenyu dzemufi dzehama yenyu kuti aiwa zvingazvirege kunetsa muramo, chirega titore mbatya idzi kusvika tawana ana baba vana baba vana tete. Ana tete venyu varipo? Varipo. Saka chiri kunetsa pachiya? Kana muchiti pakashaya vana baba vakashayikwa kana kuti vakafa kana baba venyu, wai muchititaurira zvinhu zvakadaro? Vakafa kana baba, vana baba vasara ndimi imimi. Handiti right, imimi zvamuripo. Mai vakashayika venyu vokuberekai? Hakuna here vaning'ina vavo? Hakuna here vana vehanzvadzi dzavo? Kana vaine chekuita kamunoenda kaikoko?
takazama zvese saka chiri kunetsa chii chiza chiri kuti vabatane vaungane mbatya muda kudzipani idzi mbatya dzinofanira kupfadzanyurwa dzopiwa vanani mbatya dzinopiwa pane mwana mbatya dzinopiwa isu hatisi kuti motora mbatya dzese mubva madzinzi idzo panodiwa chirango cheta chamungadai makaita imisana baba kuti no pano tauya takuda kuti tigove mbatya hona muramu zvinhu kuti zvifambe izvi vanhu havasi kuda kuuya munyaya iyi ini ndakufambisa dare iri nekuda kwekuti ndini ndiri pedyo newe ini sababa ndakuita chirango mbatya idzi ngatidzibuditsei dzigovewe handiti kugovewa kwembatya baba iwe wotora one or two things pazvinhu zvemukoma wako mukoma dare unoziva kuvapenyu rinonetsa kuronga kwevanhu iwo wakafa dare uchiriziva iri kwetote zvafa ndokusabatana kwamakaita makagara muri imbwa kudhara mumusha menyu vanhu handiti mapona hamukabatanidzwe nerufu rwemunhu azviite kusabatana kwenyu kwakatogara kuripo handiti pamakaviga mukoma uyu makamuviga vanhu havaripo here vese mai vangu varipo mukoma varipo vana mukoma vangesi varipo nhasi uno vari kurambire chikuya wamuri kunyadza apa ndiani daka remupa menyu manje makunori stretcha kunopara ngozi yamuri kupara ngozi iyo muri kuzviziva here izvozvo kuchengetesa munhu mbatya dzemurume 5 years 4 years munhu akachengeta mbatya dzemurume wake wakapinda nayo machira achidziona everyday akavhura dhoo oona mbatya dzemurume wake akabata wadropu oona mbatya dzemurume wake kuchi vanhu hakuna zvinhu zvakadaro munhu akafa anoda kuzorora chinomutarisa kuzorora chinhu chimwe chete ichocho chekuti makaramba makachengeta mbatya dzake handiti mibvunzo inenge iriko kumufi kuti vanhu ava chii dai mamuchitiudza kuti takanetsana namai ava vachiramba kuti tigove mbatya dzehama yedu mungada muchitaura zvinhu zvinobatika handiti mapawa mutupo ndiani soko hatina matara akadai kuti vanhu mukanya akadai so matara anochemedza vapenyu aya handiti mapawa aya anochemedza vapenyu aya nhasi mungaitonge muri kushaina mangwana vanochema vana vamakabereka handiti mapawa maisiya sei ndakakuchengeterai hamba ningi mbatya dzehama yenyu mai avanenge vakukubvunza aya tikavabvunza kuti murume wavo kangani achiuya kwavari achibvunza nyaya yembatya dzake vanototiudza mufa anoita achiuya achibvunza dare kana risiri kufamba zvakanaka anoita achiuya achibvunza kana dare risiri kufamba zvakanaka chii chaita kuti mbatya dzangu dzirambe dzakadii saka nhasi tiudzei kuti muri kuronga dare ripi nenhau yembatya idzi nokuti vanhu vanofanira kukusunungurai ane vana vake vakamira sei murume wenyu vakamira sei chiri kukunetsa ichi mukomana wacho naanotovepo handiti mwanangu handisi kuramwa zvinhu zvemukoma wangu ndatora tarauzi iri ndatora bhutsu idzi ndatora heti iyi ndatora bhachi iri handiti mukoma wangu handingatye kutora zvinhu zvemukoma wangu but unongoziva nyika mwana wenyu ane 32 years haatadze kuziva nhoroondo yemumushamani make pamuri kumubatsira anotobatirira kuziva kuti baba vazondisunungura vadii vakundibatsira handiti moita chirango chandiri kutaura handiti motoramba chikambiri nhatu modziisa pachivanze panze pazvatinoita muprocesi yekugova mbatya mungazoshamisika kuti zvii zvatakuita muchitaurira pasi vari padhuze kuti vasazwe
mukoma, nhasi ndatora chiga chekugova mbatya dzako ndiri ndoga, isiri mhosva yangu, kusiri kuda kwangu. Unongoona hama dzako dzawakasiya kunze, kubatana kwedu unokuziva, kufa hachisi chitema, mutongo waMwari. Nhasi ndakugova mbatya dzako ndiri ndoga nekuda kwechimiro chazvawakasiya zvakaita. Handiti kutora bhachi rako iri, ndatora chakati ichi, ndikatora ichi, ndikatora ichi, kuti ndisunungure mwana. Munhu paunoshanda nhaka yese kana yogovewa ndeye vana vako vawakabereka. Wakabereka mwana wako mukomana, ndiye wandakupa, nokuti simba ndiri pamuri ana baba. Handiti mwana atore zvinhu izvo zvasina kuzviturirwa nana baba. Handiti mapanzo, ndakutora mbatya dzawakasiya kudzipa kumwana wako. Hakuna munhu anoshandira mwana weumwe mazuva ano. Handiti ndizvo? Motora zvinuka mopachi mwana zviri pamutemo, mwana otora zvinhu zvababa vake akutoshandisa. Handiti mapawana? Tasunungura matata akasungwa mumusha. Handiti mapanzwa? Ndo nyaya iripo chete apa. Hapadi kuti kwanzi mukoma nhinga hapo, iye asiri kuda. Murikuda kuti iye zvinosonyamwe tikati ndoda mombe kwamuri yematata, munobhadhara mombe yematata yekusungwa kwembatya kwemakore aya. Handiti mapawa? Mbatya dzikanzi dzatora nguva yakareba. Handiti ngatiti munhu afa nhasi uno obva atotsitswa nemvura iri kunaya, achisina chiyerwa chiripo. Handiti anytime zvese tinoita nokuti atonayiwa munhu iyeye. Saka chivanhu chedu chatoda tibate panapa ndechekuti ndiri kuona umbwende uri mumusha nekutyanana nekudini. Mune dambudziko ramungadai muri kuda kupomera muramu wenyu muno mudare nhasi. Ramunoti ndosaka tisiri kuita izvi nokuti nemuramu uyu hatisi kuwirirana pakati. chaingonesa chekuti ndinga ndiri 1 saka kuti ndizviite ndiri 1 pandaishaya zano kuti ndizofamba sei. Kuzviita maishayawo kunopambatya kuti ndodzipani. Handiti baba namai venyu vakafa vakabereka imi. Handiti mai nini venyu, mai vadiki. Handiti munovasvitsa mashoko. Mai, ndaona kuti kurudzi kwangu kunana mukoma nevaning'ina varipo hatina dare ringazofamba. Pane nyaya yekugovewa kwembatya dzemwana wenyu nhingi uya akafa kwadoro. Ndanda kuda kuti ndipedze dambudziko iroro ndisingazive kana makasunungukawo. Ndazopedzesera ndaendeswa kudare nemudzimai. Handiti renhau yembatya idzodzo. Saka ndandichiti imimisana mai ndikuzivisei kuti ndakufunga dzimwe pfungwa dzekuti ndiparadze mbatya dzemukoma wangu. Saka handingaite izvi ndisina kukuudzai. Iwe wokupindurai, wafunga nyaya yakanaka mwanangu. Saka wanga uchida kuzvifambisa sei kana vamwe vako vasipo? Makutaura njere dzamuri kuwana kudare rechivanhu. Ndakanzi unogona kudai. As long watura shoko kune vamwe. Handiti vaudzei hama dzenyu dzine chekuita vamakaberekwa navo. Handiti musunungure mukadzi uyu. Munopedzesera takukuverengera yekuti mombe pagore nehwai. Handiti mapanzo 2020 to 2021 mombe, to 2022 mombe, 23 mombe, 24 mombe, 25 mombe. Tinotenderwa nemutemo. Zvinhu zvinotarisa mvura kunaya hazvisi zvinhu zvakakura, zvinhu zvidiki. Handiti mapawa? Kureva kuti amai ava kana vaida murume kubva musi wafa murume wavo makavadai so ingozi mumusha. Handiti mapawa? Kana tikafirwa murume akafa tinosunungurana amai nini nhaka dzamazuva munhu nhaka mudyi nhaka mwana wako wabereka. Handiti zvine zvazvinotaura. Saka muchiona vachinzi ipai dhishi
vanosvika kumwana wavakabereka vomudii vomupa dhishi handiti right vamupa dhishi asvikira kuti vanopinda naye pabonde kuti ndo zvazvine zvichitawo kwete ndiwe mwana wangu wandakuda kuti uchindichengeta sezvandakanga ndichiitwa nababa wako kundisunzira zvandinofanira kudya chikafu nechii nechii zvimwe ndichizviitira hangu ndega handiti imimi chenyu sana baba mudiki kana kuti ana baba mukuru ndechekuenda muchiona kuti mhuri yenyu iri kurarama zvakanaka. Saka ipapa apa ndaane doubt asi ndoda kubvunza mubvunzo iwoyo wekuti kufa kwaita mukoma wenyu pamba pemuramu makasvika kangani? Kanoverengeka. Ndizvo here zvatingaite muupenyu. Ukaona kachiverengeka kureva kuti handisi kusvika pamba pevana vemukoma vaakasiya, handisi kusvika zvekare pamudzimai akasiyiwa nemukoma. Handiti mapawa inhau yematambudziko nekugarisana kweukama hwatiinahwo mazuva ano. Handiti mapawa chinove chinhu chakashata. Fambisai chikamu ichi baba ichi. Nhasi mauya kana ndada kukurangai handichatoda kukurangai. Ndakutoda kukupai marayirwa ekuti dare ramuri kufunga kuti rakarema harina kurema. Chiendai munorisunungura dare. Masununguriro andiri kukutaurirai. Kana murume uyu akanga ari nhingi weropa renyu, hapana chandinotya. Handiti ndikuona mukoma rapwa mukoma wangu. Handiti handina chandingatye kunoitira vana vangu chivanhu. Mbatya dzababa venyu handingadzitore kudzidai. Right, ndinotora kazvechirango kuti vana vangu vasununguke, ndiratidzo kuti hatina kuramwa. Ndinoda kuti basa rifambe zvakanaka. Ndotora zvirango zvangu. Chinondifungisa kuti mukoma wangu chii, ndaiwanzomuona akapfeka heti yakati iyoyo. Ndotora ndikafunga kuti bhutsu dzaaida stereki, ndinotora idzodzo, ndinodi ndatoita chivanhu mumusha. Mochipedzesa mashoko nyaradzo handiti aisumuke mbatya dzakasungwa mumba. Handiti right, zvandaita chivanhu ichi ndakusunungura kuti nyaradzo ngaiitwe. Mochitaura nemukadzi mainini maiguru ndimi munoziva vechechi vamaipinda nayo. Chirongai vechechi kana vachiuya kuzotiitira nyaya iyi. Ini ndakasununguka, chikafu ndaakutsvaga chekuti panyaradzo yemukoma wangu ifambe zvakanaka. Handiti $100 is enough kutenga zvingwa zvinomwiwa tii kuseni, nyaradzo yanamoita masikati machena kuti isakudyei zvakawanda. Handiti ndizvo motoita izvozvo moona makomborero nezvakasungwa zvisiri kufamba zvakanaka zvakufamba zvakanaka. Sei isu tiri kuchema zvanhingi zviri kufamba zvakanaka? Sei isu tiri kuchema zvanhingi zviri kufamba zvakanaka? Kunzwa nekubatsira vanenge vafirwa mumusha. Handiti kwete kuti vanhu vaite chirikadzi yekufunga murume wake akafa, oita chirikadzi yekufunga kuti chii chandiri kuitwa ichi nevapenyu varipo. Daka iroro haripere. Nekufa kwemunhu anomuka mumvuri. Handiti mapawa zvino mukadzi uyu akamuka mumvuri mumusha menyu afa zviya, ozonoti ndakatora nguva yakareba ndisingazive bonde ndairida, ndiani anozonopinda naye kuti mvuri urare? Ndiani anozobvuma kuti bhokisi rakararapo endai murare nemukadzi akafapo arare? Ndiani? Handimuona matare kuoma kwaanenge akuita. Makunzi chibvisai mombe 2, bvisai mombe 3. Handiti vekwake voreverera kuti aiwa vabhadhara ndivana baba vana. Nokuti kana uri baba mudiki uri mwana, kana uri baba mukuru uri baba, apashayikwa anouya kuti azoita chivanhu apa pamakarara apa amanuve kana kuti vaani. Handiti vabvisa mombe dzavo mumvuri wodii wodzika, totora munhu tonorarazve tonoradzika zve. Saka kana muine nzeve dzekunzwa imi
manzwa handidi kuti mudzoke kudare rino makatarisana naro randambotaura rine mirango yacho yandakuudzai mombe nehwai pagore kana mbatya dzakasungwa handiti mapanzwa saka handina mutongo wese ndaaplifta mombe kana yandandatotsamwa ndandatotanga kuda kurova ipo pai but ndanzwa hana yangu ichiti aiwa vanzwire tsitsi vasingazivi vanoda kudzidziswa ndochivanhu chatiinacho handiti yende tinoronga dare nemuramu muruzvinzwa mai mwana mogara pasi nababa mochitanga pachikamu chekuti ichi ngatiendei tinodii tinopfuudza chivanhu handiti mapa makuenda izvozvi navo ivava kwesiyanai nevasingadi handiti ivava vonoita chivanhu chavo kwete kutarisira kuti muchanotora mupatya kudzitutunurira panze dzozogoviwa mwana ari kupa ari kutaurwa pa wotora mbatya dzababa vake akushandisa zvatenderwa nana baba vake handi mapanzo haatenderwi kuwanikwa akapfeka hembe dzababa vakafa zvisingazivikanwe nevavo handi mapanzo vakangonoita chivanhu chandiri kukutaurirai chekungonokurumura mbatya 2 3 kuti ndodzavatora ivo sababa pazvinhu zvemukoma wavo mwana akutopfeka hembe dzababa vake akutoshandisa zvinhu zvababa vake handiti mapawa dai makanga muine mota ezvinosi pasina motikari ine vhiri izvo pamukutaura ipapo mbatya idzi vakadzitora vakadzikira musipero vapavakiya hakuna kutombodzira mafu ndo zvatiri kuti inzwai kamai mauya kudareka dare ndo riri kusunungura munhu achitaura chokwadi chake chiri pachena kana tikaita 10 vana handiti ava mavahwina nekuti munavo ka dai vari vekuchivhu ikoko kwamuri kutaurawo pangadai pasina 1 ari pano munozvinzwa ngatichiregei kugodora uyu kuti agofunga kuti kweini ndindadii takawanda handiti mapanzwa iyeyu watiinaye ndowatiri kuudza kuti asaremerwe mashoko atiri kumupa pano ndeekareji yekuti ave neushingi wokuziva kuti nyange ndikazviita hakuna chinouya handiti mapanzwa ndo vachaita kuti basa renyu rifambe mazviri zvinhu izvozvo vachazviona vanozvivhura votoona kuti zvakadyiwa here zvakaita sei zvakadyiwa but vanotozvitaura kumufi handiti mukanya shoko randiri kutura ndiri kuritura kwauri iwewe mukoma changa chichiitisa kuti basa iri ndiritye ini ndiri pedyo ndizvozvo zvekuti asika akupa zano ndewako mazano marairano ndakanopiwa zano randipa kushinga kwokuti ndichiona kuti mbatya dzako dzagovewa ndichaita chirango chekutorawo zvandatora zvondosiya ndosiyirwawo mwanakomana wako wawakabereka handiti mumutemo kana kuri mumapostori kwamunotrasta moenda kumapostori imi nemuramu wenyu nemwana wenyu mukomana yenyu handiti mosvika mobvunzawo kuti ndo zvatafunga chivanhu mochiona chinobuda seicho chichiri pachena ichi unless kana umwe ari dhuve kwete ana mukanya mega mega handiti mapona saka sumukai monondiitira dare iri mukanya rakareruka zvisingatomboiti harisi rekuti monzi torai mbatya dzese mubva maenda nadzo mubva aiwa ndedze mwana wake waakabereka handiti mapona ivo mai havane zvinhu zvavo pane zvakabatanidziranwa here papo imamai hapana so makatodzipatsanura uyo akasara nezvake mukanyorongedza zvenyu chiendai munoita chivanhu mwana atore zvinhu zvake zviedzokere mazvinofanira kurongedzwa oshandisa zvinhu zvababa vake matopedza nayo